chero ndimiwo ungakonwa kureconcila pane chidutu chemari yakabatwa namaidhuterere hereyo. Mukomana nhasi aenda kumba kwaSeWikiNEW ndokunopiwa 150,000 US dollars yavakarangana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sekuona kwenyu iyi ndo kapo yatanga kupinda mumba maSeWikiNEW vakasvitsiwa mari. Vapiwa zvakare counseling inoita kuti rudo rwavo rudzokere parwaiva. Vanyora ivo mambo nekutenda ukuru. Izvi zvakaitwa nezwi ariko kudenga anorangarira vanhu vake. Vatitambidza 150 SeWikiNEW with a big smile vakati Mwari vakurangarirai. Rudo rwakadai runoda kutendwa katatu kasinga gume. So kuri kunzi denga ravarangarira ende ndofunga mukomana anopota achimboenda samadungwe kudenga. But anyway guys, hanzi maangels anotipa something haasi kuzomboya ari maangels vari kuya vari vanhu vanenge mukomana WikiNEW. Vamwe vari kuti tiri kuzviziva hedu kuti unoda mari kwete mukadzi. Kutonzwa kumunyarara zvangu ini. Imagine murume mukuru anozviita anonamata kuita kusunganidzirwa imba yako nemari. Hey, atova madeals ka aya yatongova contract not married. Hey, zvakaoma guys. Mukangonzwikwa kunzi mamarana futi tikunzwei. Zvinongoda kuti SeWikiNEW vangoti terms and conditions moramba muri mese. Musambofa makarambana 2030 munge muchiri mese. Tingadi yedu tikurumadzokerana namai mwana. Ukangoziva chete kuti mandara unorara nayo kamwe unopedzisira waona kuti there is more important things than uvhijaja uhu. Tinotenda endai murugare munogara nerugare rwaMwari murarame mazuva ese muchiziva kuti mune rugare rwaMwari mamuri. Big up SeWikiNEW uyo akatumwa mutumwa anoyera. Vamwe vari kuti ndiye manwere wacho. Do leave your comments on what you think. Asi mambo duterera vari kuti T for T10.